Vasinga geze kuona vanotsvinda vanoti iwe zvavarume. Nyapura kune vanozvishandira dzinoti kuromba. Kuita marefu reupenyu hwevamwe paheria. Nhasi Shabhani akatora mwana. Handigone kupurudzira nhumbu yemadhende. Kungokuudza ichokwadi. Kana kusekererana kwacho kuchikona ngakukone. Kufamba muchitipa ma HIV status hamusina proof nawo. Hazvisimbira abvumiwa nemapiritsi angotsikira muviri hanzi hoyo otofa. Dai matsvaga Jesu achawanikwa kwete kuti ma next door asevanei. Kana kuti ashanyirwa nemunhu abvepi uye achadzokera rini. Chamunoona ndechekuti anga aine boyfriend kana girlfriend na 12 dzeusiku. Asi yenyu nhamo inoita kuridza muridzo masikati machena hamuione. Mai vazvichenere hanzi yeyo chemberi yode kuzviite chisikana. Mudhara wevanhu arove smart hanzi hoyo yode kuzviite jaya. Kushaya ndokunokupai kudaro dai muine mari muchikwikwidza makanyarara. Kushuvira tifanane. Vamwe zvatisingagonika upenyu kenyu kekuchinja hembe musina kugeza kungerumwa ivhi. Zvina pamusoro peimwe tsvina kuita zvimovhi wash and basket. Kusada kuona vanogeza vachifitwa nehembe. Havanyangwe vakakuona uchifamba pamusoro pemvura vanongoti waita izvozvo nokuti haugone kusuima. Hapana chaunoita vakanyarara. Chero vakakuona uchidya nyama yehuku vanoti hoyo orwara ihuku yemuteuro kana kuti huku iyoyo yaari kudya ndiyo yange yorwara. Vamwe vacho ndivanoita muvengi wekudzidziswa. Kunzi ngativengei nhingi nekuti ini ndakamumaka. Apa kungoziva senemu hamutombozivi totemu kana kwatinobva kungonyeya muchishandisa nikinemu kwamuri zvitori korekt. Zvinei nemi zvekuti aimbodanana nayokera. Sei uyo achiri singu. Aroorwa hanzi atorwa nedhara rinorwara. Aroora hanzi atora chembere mvana. Yefuti uyo anorukwa zvakashata island here kana kuti murwere yeuya. Hanzi seuya haunzwisise kuti murasta here kana kuti isango. Hanzi chimurume chake chipfupi kana chagerwa zuda ungati chihogoni. Tisiyei zvedu nechoisi dzedu. Vafambe vese hanzi kutyiswa. Vafambe vakasiyana hanzi yevo vaivhaira nhasi ndezvipi. Hanzi hana vana nekuti aine AIDS. Muchitaura zvamusina proof nazvo. Kana ndazove nevana preparation neschool fees ndime here muchabhadhara. Nhamo yenyu inokonzerwa nekuti hamutsvage mabasa munoda kutsvaga kuti nhingi waitei. Newspaper ra 4 AM rinozobuda ivo vave kutotengesa raune pamafenzi vakabata mitsvairo zvebhaisi. Kumukira makuhwa kunge munhu ari kunohodha kumaketi. Mwari itai kuti seni pavanondinyeya mubve mavatakudza nhamo dzangu dzese. Movawedzera mazuva ekurarama panyika vanyatsoona budiriro yangu. Bhizi kustanda life yangu chikoro chaiva paramangwana vakatiza. Ndine wenyu uya uya wekukushaisa mukume Ray Kwisai.